Gatigarimas. Pamusuri mambo wangu nyandaka kuira dare ndiye kuti mukadzi wangu ndoda tani budiro pachena kuti achiri kuda nezvangu kana kuti achani Amambuya. Mazonoga yokukagiza yani muona amekula izvo maintenance mwana muno muthu kushanda ati motozwana chete were kudai unogana anoita pamsakapi nyaya kutaura yekurowana patakarowana ipapo takarowana pavani ipapo chikonzero chikaita kuti tisvike pakuzorowana inyaya yekuti mubi yangu aindichita chakaita kuti nditi ari kundichita zvinhu zvokuti iye pandaimuudza ndichiti iye wadzokera nababa vemwana wako airamba kuti handina kamuti iye urudzoka nababa vemwana wako airamba kuti handina but ndakazova nemaaudio andinawo anova umbowo kundokwanisa kuye ndinovapura mudare ndikuratidza kuti munhu aigara neni asi achiziva kuti iye handini asi kumubvunza aindirambira Asi naye brother unoziva kuti mazuva ano mutemo uri kuti vanhu havafaniri kurwa. chikonzero chakaita kuti pasureda chikonzero chakaita kuti tinorowa ndechekuti iye ndaimuti iwewe kuvhara kwandaita dho hakusi ndaida kumurowa asi ndaimuti iwe seuruda kubuda munomba bhozi ndiye akatanga ndakubuda munomba ndiende kwamai vangu kono se uchibuda muno mumba iwe uri mukadzi wangu kuti adii kuti nifikapo ndakutsiura saka udi kutsiurwa here kuti iwewe zva mashoko anotaura handimadi akati handichada nezvako ndakuenda kumba kwangu kana uchiti handichada nezvangu kuda nomba kwamai wako inonge uchiti bhozi pa2 months dzaragara tisi izodzidzi tarambana ka4 achina nomba kwamai wako wanenguva yakadiwa kumutora mukadzi tane 3 years 3 years ndeze kuti pa2 months idzodzi dzatagara idzodzi i2 months dzatangogara ambobva aenda kumba kwamai wake achidzoka tatorambana ka4 kuti aenda kumba kwamai wake achidzoka achina kumba kwamai wake achidzoka achina kumba kwamai wake achidzoka singataura kamukese kaenda kekumashure asi kurowa mukadzi mhosva unozwisa here sekuti muri kutaura muri imwe dai sokudzisa kuti kutaura chokwadi enda unosaina uku mhosva yekurowa mukadzi the hunter become the hunted iwe ndokwira dare uchikwira mukadzi wako akabude pachena kasi pabude imwe nyaya yekuti unorowa mukadzi inove mhosva hombe saka ndikukumbira kuti iwoka handisi kukumbira ndikukuudza kuti unosaina uku tikuchaji mhosva yako kurowa mukadzi wozodzoka uramba wakakandiuchira panyaya yekurowa ipapo kuti tizonzi tarowana ofiti iye ndiye akatanga kuti ndirowa chindiroera maki achindiroera maki kuti Udarowana mukadzi.
kuti ndarova nemukadzi ndosaka ndakaya kuno kudare because maitiraka aita anga ndaiti kurowa kundiropa aita ndokuti taiti pangudo kugadzisana ndosaka ndaya kuno kudare kuti andiputire pachena nechikonzero chekuti ndaona kuti maitiro aita tichigara tese ane imwe anza yaaiita yechinango kubvuma kwako kwawatenda kamusora yani hanzazi zangu natsana hanzazi natsana kwanzizi yavo hanzazi dziwaya uyepadhuze ndiani wakadei uyepadhuze sana une hama yako kama uyepadhuze vada kurambana zvepamutemo nokuti uyo ari kuti ndikushungurudzwa pulazi nzima yangu ari kuti ari kuita zvemusikana amai vabva kuti ainini zvangu zvakwana imba ini ndaiumba zvakwana zvandaibikira sisi zvakwana ipai shiri nemurume wenyu muchitimba 4 zvikonzero zvinokupai kuti murambe murume wenyu zuva ranhai akakukwanira izvatoti ada rinogutsikana kuti zvichiva munhu ada kurambwa mugara mese here chekutanga chekuti unondirova ngemunhu achafunga usiri kurwa mukadzi wako. Chechipiri hauzive kuti mukadzi wako anopfeka nodii, iwe unozvipfekera hauzi kana zuva pavanonotengera mukadzi wako kana hembe kana chii. Chechitatu wakandida uchiziva ndine mwana wangu asi wakaona kana meseji yebaba mwana wangu inenge tori mhosva kwandiri. Mwana wangu chechi hauzive kuti anoda kupfeka, ndakasatoba mwana wangu haapfeki, kuchikoro anoenda sikufisa kuti anoda kubhadhara kuchikoro. Chechi4 handikwanisi kugara nemurume kuti handipowo mukana wekuti titaura, ndakada nditaure unondirova, ndakada ndinyarare unondirova zvekare, saka ndizive padini chikukonera zvandikukumbira masiya chimwe ndinozoita kubirizira nechekuseri mozito zvazvibvumirwo mumba chitaurei nokuti utoriwonzere muchato iwe ndinozobirirawo iwewe apo chinoda kutaura ndochigadzike mangwana kwaanoenda waenda muchikana ndinozotoka amweni kukaona kakanzi kachifambira kachishandisiwa pamusoro edani iri mhosva iyoyo handisi kuigamuchira ipaishere enemo pasisei amawana voukamba kauza zvakambiri akakwana maziwa uya sumuka zvakamusana taura mubvunzo wangu uri pakudaiso anoti handizive kuti apfikei ndoda kubvunza kuti idzi hembe dzaanopfeka pakati pane rimwe zuva raanoti zatinoti huride dzemunyika yedu
dzanoti haana kumbotamboiti ane vinyuwani, mari yacho inenge yabva. Chechipiri, mwana wake kuti atange kuenda chikoro akaendeswa nani kuchikoro, uyezve mari yaishanda kuti aende chikoro ndeyani. Chechitatu, paanotaura kuti mwana anga handisi kuti apfekei, pane here holiday akambonzi atamba mwana, atingatauri zvepakati, zviri zvepakati anoti pamwe ndikunyepa, apana here holiday anoti atamba mwana asina hembe nyowani yekuti ari kutamba holiday. Chechina, ndoda kuzivawo kuti pane here zuva raakamboti iye haana kuchengeta mari kana kuti andiona ndine mari muhuma iye asina mari. Atava pachina kati ndinotoba kana mateerera handitoranisa mwana wangunokuba iwo hausikona kuti kushorera mari kasataura pachina inditokuzidzira kuti wasunungurwa ini mafingira angu inisa mambo ndiri mukati nditoona imba yako nditoti wasunungurwa makuru kuti mwana aita se asunungurwa zvine zvikonzi ndaisvika muchatipomuka munondipomuka ndokupa stereke usandienda kuti ndichita ndaichitera iye zvakaita ndichishandisa kuita ake kufamba kwake ndakamira sana ndakamira kuti nani nechekuti taura asi ndoda kuti iye kwaari kuenda endeti nehama dzake ndigone kuve ndinotaura chinonzi chokwadi, nekuti imwe mari yacho yakuti anoba handiti ndifunge mari yachengetwa namai wake nyakwera ende muchengetesa mari handiti iye kuti azonzi ati aenda holiday gega ndinonzida kutamba holiday ndindinomisa mari kuti chinotsvaga hembe dzeholiday kuharara. Handizivi kuti anenge amupa mari yekunotenga zvinhu kuharare ndiani kana achita ambuye mutozvakanaka chinokweda kudimura iwo mafekisi akautaura mundingina tanzo saka uri kudii inini ndakaroora kubva kwavo handiti handina benefit kwavo ati inini ndindakaroora kwavo ende munyaya yangu ndiye wandinayo ndakaroora vabatsirwa sei nokuti avakapo ndikudzokera kutaura vakura waura kubatsirwa sei nokuti mereji yapera takada kuudza next step sevanhu vagara 3 years mumereji mune zvanga muchishanda mese semukadzi murume handiti unaona tichinetsana vamwana semukadzi nemurume mune zvishando zvamukaita mese izvo zvimunoisa samoni zogoverwa zvepamutemo pasina kukavadza tikupai mupurisa wedu anozvikogova zvinhu izvozvo mese muripo kugovana kuti kwaamai vake kwaamai vake hapasana achabuda mari chinzi yaita kuna amai yazoita sei yazobamana nemwana chita zvinoperera papi ipapo panyaya yekudai so nokuti inini uda mukadzi revo mukadzi wangu ndiri kunda kana nhasi zvitutani amai shere nebata iri akunonoka kutaura ndisiti kumba mazwi amai anzi zvichindibudai isusu muno mashere ndiri kugora tinoatora chidzorera futi mashere zvitendera zvidzokera ndozvimereji be careful ita zvinhuva ushandise mwoyo pamwe pacho zvoda kuti pfungwa dzibatane nemwoyo uri washandisa mwoyo unogara uri nhapo amai hazi chikubuda zvisina chisinyatsonzwanana asi nemaski inoida stereki pataurei funga takambonetsana padata akauya kandengedzera ndakadzoka ndimuri pamwe achinji but chokwadi chekune chinoti munhu wangu haasi kuchinja ende kuti rambe ndichirama life yakadaro ndaita nazvo ndati nini hangu handichada boza pana chiri kumbochinja zvitinatigatinaaita nezvinhu pane chikwadi chaunonda chakapfuura chitaurwa nemadzimai pamusoro ndikukumbira kutaura chinhu chimwe chete chiiti kuti nditisukuti ndonditunisa pamusoro weda chekundinetsa kana kuti chaindinetsa ndechekuti iye anoti anondida handiti but pawiki ngatiti wiki rasati rakwana pawiki rabva pandiri pane makore vangani ine 26 years teerera ndokubatsira kuti teerera
inzwa ati achana amuzikunzwa ere anati takunzwa da uchimboona tasakunana sisa kwapeziswa teerera matsango marriage haimanikidzwi marriage haitwe zvoda kuita izvi isusu hatibvumi nokuti mopedzera madeura ropa hanzi handichada ndechera kumichina iwo kana kamukadzi wangu akukashere tazviona iwewo kana kamukadzi wako unoenda kuhama dzake ito munotaurirana sezvamaingoita kudhara kana maurirana modzokerana asi zokudairekumanikidza kuti aiwe iwewo dzokera chitoko murume wako akudaro mafungiro kwavo kuita muningi kuti pane chikonzero chikuita kuti ati achada chikonzero chakasi kushanda nenhau yokuti tiri kuona ana amai varapa hama dzemukadzi dzikadai zati mukosha wedu toda nyaya igadziriswa mukosha wedu tomuda stereki zvakadai zvakagadziriswa kasi kuona mumba macha silent ka une kareya kaunako kwausiri kuona kati kareya kari kumba ukwako kasingabude kari kupa kuti imba yenyisa miri saka iwo karamba uchisukidza kuti nenhau zvaunoona kumeso hazisizo zviri muupenyu zvaunoona kumeso hazisizo zviri muupenyu mombe kasimba haigoni kutonza joga kasi kamunoshora kakadai kanopedza gandiwa rese kuti pfu kasina kurara kana kurumwa muswe kana zvisisa andoshuna ungamisa kudarika yako yapera taiyokumbira zvakavanakura isitati kanoita mukadzi wako hazvirambidzwe pamunobuda muno unoteera uchetera machetera handi unonyenga kunyenga wabva munyenga ndiwe enda unonyenga mukadzi wako saizvozvo uchiuda nzira akati ndakusiya zvimukadzi wako munowirirana ungozodzoka pana chiro daiwa takawirirana zvapera isi tobva takadzura chete inga pana mumwana anzapa akabhadhara 500 mukadzi akadzokera vataurira zvina basa unomuvirira vataura tifungangasi ataura amnyai pane chamuda chakanyanya mvura ichi ende musaina amai ndima mumusungwa nje ende musaina sunga amai wakasatokonja taura inyama unoona akaiswa mwana wega mwana wayanzwa nekurohwa haanzi mwana kutaura chokwadi anzwa nekurohwa ende hatsiwi wikendi ukanogwa unomutaurira nhasi mangwana vezvaanotaura kuti mwana kukomana kuku mwana akagara mwana apedza auraiwa saka ndiri noita basa renguva isi jogo simba ngaringoperera mumaoko vaise mbudzi nhatu chinoita kuti ndizomurombi yangu muisei mombe nembudzi hatiditsike kurovana ari kundichita chikoma kachibato chemudare chibhadhariso une nyaya unayawatadza ndinacho chikuma amanje arambwa kudhara chikoma chashanda chikoma chashanda singai chenai mapurisa kana ndinyora nyaya mapurisa kana ndita nyaya dzevanhu avo dzevanhu vedu vatange vabatsira tanga mabvunza